Looking at the first and the second republic, the first under the late President Mugabe, and now the second under the leadership of President Emmerson Mnangagwa, is there much difference? Is the lives of the people improved from the first, the second, or it is deteriorated? In comparing the two, what are the results that you've seen? Mukoma, you may pose that question to me, but what I can tell you is Dumburenyu has got the response. Dumbure munhu ari kuteerera has got the best response. Anozwa zvaiva mudumbu rake muna 2017, anoziva zviri mudumbu rake izvozvi. Anoziva zvaiva muhomwe yake muna 2017, anoziva zviri muhomwe yake as we speak. Zimbabweans know. That is in terms of quality of my livelihoods and everything. In terms of poverty, people have to ask themselves, you don't want Tsenengamu to tell you, wapapi pane zvawakanga uri muna 2017. What do you have? Your sources of income? Simba remari yawinayo muhomwe? Zimbabweans have the best answer. Because ndikataura zvimwe ndinoita sekunge ndine bitterness yekudzingwa kwandakabva. But maZimbabweans ngavatarise homwe dzavo, votarisa matumbu avo, votarisa nzira dzekuwana kwavo upfuma. Vapindure kuti zvakanga zviri nani ndezvipi zvaivapo oro zviripo. But chandingade kutaura mukoma ndechekuti hurumende yava Mugabe ine kamwe kakunyara kayaiva nako. Okay. In terms yekubvuta. Iripo inobvuta mukoma. Iri kubvuta. Like zvandakambotaura the other time ndichiti vana va Mugabe tainetsana nawo hedu panhau yeurombe hwokudhakwa ndokumwawawa, but dzanga dzisiri mbavha. Mukoma munhu wese akatakura senemu yevakuru vakabata nyika ino, mabvutiro avari kuita anorwadza nyika. Izvozvi pamba penyu pakangonzi pabuda gomba remaini, marotswa okuhope kuti kuseri kwemba uku kune goridhe, vana ivavo vanokunzira mapepa a1982 vasati vazvarwa vachiti ndo pakapebwa maini inoi. Vakutotora. Amai Mugabe ndo havo vakazenge varasika, vakutorawo nemvura yepamazowe dhemu ye. Negomo vakuti gomo iri nderangu. But vaMugabe pachavo kuti uvawanire scandal yaunovati vakatora chanhengi vakazodini vakazodai vakadai. As much as ndainetsana nawo kuti mudhara chisiya uri Mozisi yanguva yaJoshua anditika. But in terms yekubvuta, aiwa vakanga vasina appetite yegonzo. Leadership yatinayo izvozvi mukoma yese kusiya kwevashoma ine appetite yegonzo. Mukoma zvinoita gonzo rikapinda mumba mako hakuna chinosara. Rinorova sutu yako yawakapfeka imukoma, hembe yekuchechi inoruma, yoruma tambo dzinoenda kuTV, yoruma kona yetable, inoruma magumbeza yako, iwe wacho yakarara. Usati zvokurara, chingwa inorova, chibage inorova, nzungu inorova, dovi inorova, maplastiki inorova, iwe wacho wakakotsira yobva yakuruma tsoka. Ndo appetite ine leadership yatinayo mukoma. Kugoridhe variko, kumadiamonds variko, kufuel industry variko, kucommand agriculture variko, kuconstruction yemaroads variko, kumapharmaceuticals variko, kugasi variko, vari everywhere mukoma. Pese pawaenda unozwa kuti ndepamukuru ningi, pano pawauya ndepamukuru ningi. So ndinovati vane appetite yegonzo. Gonzo hairumire zvinhu zvinzara renge sina nzara. Kuda kungonzwa kuti ichi chinoita sei, because kubvuta kwavari kuita mukoma hausi urombo. Kungoda mweya wekuda kuzviunganidzira, kungoti ndaanazvo. Mwari obva vati, what does it profit a man to lose his soul and
have the whole world for yourself. I always ask my comrades, you are now a multi-millionaire, you are now a billionaire. Moyo wako unonzwa sei next door wako achitadza kutenga mapainkiller ekunyaradza marwadzo ake. Vanotichipa. Iwewe uchigona kutengera girlfriend rako flat mtown munomu re 500,000. Moyo wako unonzwa sei? Vanotichi. No mukana wedu. Mumwe akandiudza akati Tsenengamu, you made a mistake. Ndikati yei, ndino tiri kurova last supper. Waifanira kunge wakangochira mfana, wakagara, you were strategically positioned. President Mnangagwa vaikuda, waenda kuoffice kwawo anytime. You should have used that opportunity kuunganidza. Ndikati hamundizive. I didn't get into politics to amass everything for myself. Mukoma ndakakura upenyu wekutambudzika inini. Ndo upenyu wandakakura. Shungu yangu ndiye kuti ndikawana mukana ndibatsire the next person, because ndakakura ndichibatsirwa, ndichikururirwa hembe nevamwe, ndichitengerwa mapatapata kwete bhutsu dzekuendesa kuchikoro, ndichiuya sajunior MP, ndichiuya kuparliament kunoku ndakapfeka zvese zvandakapfeka kubva kutsoka kusvika kumusoro, ndichipiwa nevamwe pachikoro. I could not afford. I was bright, I was intelligent, but my parents were of limited means. Donzo rangu ndire kuti, how can I use my influence, my position to help the next person? Because if it was not for other people who helped me, I would not be where I am today. So that is what motivates me, which is why I even sacrificed my position, knowing very well kuti mota yakutorwa, salary yakusizwa, chingwa chakutobviswa pamuromo and everything. So First Republic mkoma, ne Second Republic. Ma differences aripa akakura. Vamugabe pandatara kakunyara. Vanga vane tumwe tunyadzi twavaya natuso. Havaisunga masungirwa akaitwa job zvekugara. Munhu wese achitonyatsoona pana pamunhu anofanira kunge ari kunze. He would not do that. Zvino ava vane chimwe chekuti munondiitei, da kuti mutoona kuti power racho ndinaro endinini pano pandinzukurira. Zvekuti they don't care about what the world will say. But what they forget is power is temporary. Vamugabe ndakavataurira kuti kushungo maiuya kunokavha ma-press conference. Ndichavati Vamugabe, you are going to turn from a hero to a zero. Mukaramba muchita zvamuri kuita, gadzirisai nyaya yesuccession. Muchatadza kuvigwa pahero seka muchinovigwa kwaZvimbabwe nenyaya yamuri kuita Vamugabe. Timu reG40 ndikatodza kuti vakomana muchatiza nezvamuri kuita izvi. Whatever. Then vanga vandidzinga. And I'm telling you mkoma kuti, I look at President Mnangagwa as one person I supported wholeheartedly. I thought he was going to do right. One of the issues that we pushed tichiti vakapinda vanodhila nayo was corruption. But mkoma, there is no way you can expect these leaders to deal with corruption. Because even ndiyo corruption yake, even ndo vanotova nezita rinonzi corruption. Okay. Kunenge kuexpecta mosquito kuti inotreata malaria, hazviite. Because chavakapindira muleadership, we thought kuti they wanted an opportunity to serve. They wanted an opportunity to loot and amass wealth for themselves. That's the problem. In terms of corruption, it's now worse. In terms of abuse of human rights, havana job ndiyo vavaurira mukata. Zvese zvakaitwa vana more blessings and everything. It's so sad. And I look at President Mnangagwa and I say, I never thought kuti things will come to this. In personal, I never thought. I sacrificed my all. Ndikaisa musoro wangu pa table. Mkoma nguva ya Mugabe munozviziva imi tichita ma-press conference mamwe taita ekutiza. Ndokuudza iwe pakati ngati wandei tichidini. Tiine shure yekuti Mnangagwa vakapinda zvataitaurirana navo kuti vachapinda vachigadzirisa. Mukoma taitaurana kuti vachananga kuchamhembe. Apa izvozvo izvi vakananga kumaodzanyemba. Ukatovaudza watova nemhosva, wakutodzingwa mupati, wakuharaswa, kumba kunoumwa nevanhu vane pfuti, vanodini, vanoita sei. Ndakawanda mukoma for 3 months. Ndichitiza munhu system yemunhu wandaka
kufaitira kuti apinde. Mukoma vana vangu vakapindirwa mumba, dhoo rikaputswa, vakabatwa for an hour, futi dzakaiswa mudenga kudai muna 2020 towards 31st July. I never thought it would come to this. So